murezimbabwe pane mudhara uya wekubudikira achiti Mnangagwa huchi manzi tiende kumba, akagadzira that slogan yakanetsa yekuti Mnangagwa huchi, haiwa huchi murume uyu. So that guy pana pari kuzonzi akazongopuwawo mari kwanza kuti kune mablessers eZANU-PF because of praising yakati rake rakatanga rekuti Mnangagwa huchi murume uyu chinchirere. So aita kudaro vanhu manje kwaanogara kuya because ava vanhu vakamublessa ava havanei nekuti this man azodi akabva kuchinchi, because vanenge vangoti tiri kublessa munhu wataona achiita zvindotinakidza kuZANU-PF kurali kwedu kana uri kuchinchi kana kuti angotaura something good about ZANU-PF, ndo zvavakabva vaita. So ari kunzi akapuwawo mari nezvimota chinchi but nyaya yakunetsa panapa ndeyekuti this guy kumaraini kwake kwaari kugara ikoko vanhu vaiva vakareperwa mwana vavo nehama dzacho vari kunzi havasi kukwanisa kumedza, pakashata kumuona mudhara ari kutoenjoya life ari panze. But Amnesty mutemo yenu kuti kana watongonzi wabuda but iko zvinhu I don't know why, I don't know kuti chichiri kuitika, but nyaya yandakusangana nayo yakanyorwa iri kutendera paNewsday Zimbabwe kuti according to Mumvuma the reward of cash and vehicle for Makaza further widened the rift between the jailbird and Motsi's relatives as they could not stomach seeing the ex-convict being rewarded despite his sexual offense. Ndo nyaya iri kunetsa panapa. Amen. Muri Zimbabwe kuti munoona sei nyaya iri kupisa nyaya iyo vakomana unongozviziva zvinoitika muZimbabwe kozi vanhu chine chakuitika ndechekuti munhu anenge akuti wakarepa mwana wangu waifanira kuti unyatsotritwa zvekuti zvinorwadza mwana kureperwa mwana handizvo waifanira kunyatsotritwa nemasaidhi avanobva uku munhu anenge achitotamburawo munozviziva guys, let's be very honest. Panyaya yatidedi kunyanyisa kutora side one kuita nga toda kuomesera umwe munhu masaidhi dzimwe nzvimbo dzemuZimbabwe vanhu vanenge vachitambura ndochokwadi. So vanhu vachitambura kudaroka obva wazoona the guy uya vakati aiwa iwe watirepera mwana wedu chichiwada so anenge akuexpecta kuti munhu kunyatsoona munhu achinyatsowana suffering yake anofanira kuwana, but at the end of the in reward akutonzi adzoka kujeri paangobuda achiti huchi padzima wake anenge amurotesa kuti ita kuti huchi murume uyu ndobva asanganiswa nemota nemari akutorarama life itori better than vanhu vaya. Think about it guys, tisatajaja vabereki avo kuti vari kuti wai vari ndezvinetsa kuti vada kuti munhu uyu kana kuti adzoserwa kujeri yakabuda neAmnesty. Think about it. Uri iwe unopoonawo sei?